apa pandogara areas ndogara padzasi apo chitokushaka saka padeni utorwei padeni nderangu mudhara ndarakiwo kana izvo ndichaita ndichava ndichikuona wadi bozirize ndikatoga nditomboona zvangu chibaba waikaita otherwise chishuri kunakisa everything is okay tombobva hangu pakelazaro ndobaya paafm otherwise bakurise I hope kuti mangotinamatira akochibaba shamwari ndandambo nechida ndikazokubata ndichida gasi rakachipa ndomboritenga pave gasi hatichaenda tese pamusoro apo anonge rapera sana oziva nichida unoise zvagasi charichera ndii zvimagasi zvezvo chindikaisana repondo ndakanorowa kana 2 hours kuisa pacho vanzi vachi pamoto gasi ritopera saka pakashata ona kashamwari dziri rapa ndine kabhebi kangu karude kuya kunoka saka chimbonipo kabhesa bebi kabe kari kukabebenyu kari marondera kasha ubona makuru wani nandichishaya munhu wekuti ndolinga naye seareas rinene samukuona imeme imato chimwe changu musatombotya bhebi ringi rinotouya roda kuya rini I think chitatu kana china ipapapo bembe rako rinonga ichi bembe rako rinongoya thursday kana kuma 33 raya thursday kuma 33 then moto otongorara padini handiti omuka pambana muswera ndotopa maisira zvese everything ndokustotera zvoti unenge uri kuti wangori muhotewo wanza asasimbisa kuti interior iri mudhenomuka kabebe kanogona kuramba udzokera pamarondera ndokuta kuti chidzwa manje apa wasimbisa pa saka inini yonongondibata chiroti hakana rudarso ndinotokubata hakozi ndanditone pressure kike ndikasepo bhebi rangu ndori rosukira papi kudai waita pocha chamwera isapsaiba ndoonowa music yangu padheni ndakatoona kuti pane kapinzi rinogara vasera apa rinenge rinoita noise kuti tadza kana kunzwa kuti idhi yangu yandiri kuridza penzi riri kuita noise tadzaunzwa masongs ako anenge uchiridza but ndakazodiscover something mwedzi uropa akusvikira zvinomboreva sezvodancing mwedzi kana uchibarwa chichichi mapenzi pfungwa dzavo dzinotorerana nemwedzi saka ndakonga zvezvinoita kunge nyaya ndasitozvirealiza ndasinda manheru pandakaona kamwedzi varibudikirwa orit wanga usingazviketi but unoziva kuti saini dzacho ndakatodziita vanonzi kuhigh school uye chinokonzeresa kuti munhu anzi anopenga pfungwa dzake zvichilinga nemwedzi zvinozva zvichibatirana na kune masi vana mozambique kunana beira kune siu kana kunana na south africa kunana cape town kune siu mwedzi paunenge urubarwa zvine effect kuvanhu aya mboza vakona kuti anonzi mapenzi aya musoro mavo chirito wapenge musoro mavo mune vakazara chivhati saka vhati inenge iri musoro mebenzi nevhati yekusea zvinenge kufanana kazvakaita oredi papa zvinenge zviri pakuti shop ndingangoti mvura iri musoro mebenzi ka nemvura yekusea zvinoda sei zvinenge kufanana alright ati mwedzi unoaffecta kusea then at the same time pane pachipera mwedzi unoaffecta mvura iri musoro mebenzi alright saka shamwari kaona nenawe kuti ndiwakanipa namba mse ndii ndakakupa tarisadzina kwadi 7 wakandipa zisidzo zve dzako nditori nadzo idzi dzakazifidheo idzi dzirapa wazona rega ndire sei mabhola rega ndimorowa marunnings ndimboona ndandile paripo yapoyosha urite panzike wesana ndiri kudaidza pedzobikere aiwa ndozitoramba evhitemisu
Aiwa, pinda mdzimi biko. Shamwari ndautobika shamwari dzetorfa nobika. Aiwa, pinda mbombike sha. Amaplesi ngasandaredza masika. Pinda obika sha. Ndobikira ndinasuka maplesi aya. Ndozoba pedza bika. Get your money, fam, get your money, fam. Get your money, fam, get your money, fam. You the realest, get your money, fam.